pano Zimbabwe yamirira makavabatira iko nasi. Icho kwadi muri Zimbabwe. Ndiri mukati mekufamba nekupapedza dziri kuitika matimano mose enyika ino. Inadzo muri Zimbabwe dzandakabata dzinenge dziri mukati mekuda kusvika mukati memhuri yeZimbabwe kuti tigobatsirana nokuti chivanhu chedu chinotaura shona chichizvo mbudzi yazvarira pavanhu yada kuti igodzingirwa vanhu nokuti nguva chimbudzana pachinenge chiri chidiki zvepuka zvakafanana nemakava zvakafanana neshumba zvakafanana nembwa zvikasvika pazvana vembudzi inodyiwa bati ikadzimanyira pavanhu vanotofunga kuti sei isinganyare sei isingatyi yaziva kuti munhu ndo chimwe chisika chinogona kurarama naiyo nokuti chinotoipfuwa saka ndikaberekera pachiri haite sei haidyiwa saka muri yeZimbabwe inzwai ndikuudze mashoko aya vanhu vatinenge tiri mukati mekuitira nyaya ukaona munhu dzimwe nyaya dzakafumuka dzimwe nyaya dzinotyisa kusvika pakuti ngadziswe kuvanhu apinda dambudziko anenge achida rubatsiro inzwai muri yeZimbabwe pakaroi kuti ukamiriri wekereke ndoshevedzera nezuro kuti Bhishop vakabatwa vari muimba yechechi nemukadzi wemunhu asinganamati kereke iyoyo sokuti mafundisi vabhishopi nemaprofita vanonamata machurches nevakadzi vane varume vasingaendi ikoko Daniel Shiwiri Benefo wakachiwemba zvadaro baba pati imba iyi inonzi vanhu vanomboenda vachinochaira vanhu vanomboenda imomo vachinokorobha nokuti imba yesangano rekereke Mwari havatenderi pane tsvina kuti pagare simba redenga vanofanana majuti yezvo nguva inoti amai vajuti izvo Bhishop vanenge vachitoziva kuti ndo zvakaoma vakapedzisira kutodza tiri vanhu vebasa hatingati vanhu vanoenda 3 kana 4 mudhuri wakadai so ngatitema 1 especially kuofisi yemukuru yezvo nguva yedu ndayo pamwe mukuru vanenge atogara vapinda imomo vakazvikira imomo uyu paanosvika achikinura anoti sezvinonzizo ari kupinda ega magara muine munhu bati zvakanga zvaonekwa kare vanhu vakanga vatogugula iwe zvadaro baba pati pazvanga zviri mukati mekuitika mhuri yeZimbabwe vanhu vanga vachiongorora vachiona zviri kuitika ndokubva vakwenyana murume wacho ukanzwa mukadzi wako achireva mashoko ekuti izvo nhasi ndova nejuti rokuenda kunokorobha rokuenda kunotsvaira pakereke tevera ikoko panenge paine zviri kuitika varume vakakwenda kuti vari kuenda kuita 4 kana kuti vana 1 mwe munhu anogara mukati menzvimbo ne3 vamwe vakabatira veukama ndokubva vaenda mukati menzvimbo ndokusvika vachinoka dhoo pavakanoka dhoo murume akashevedzera nezurombe mai Isabel ndativhura koko pane zvandiri kuda ndini baba Isabel ndasvikira chii chinokonzeresa ndirambe kuvhurirwa ndiri kuvhurisa dhoo kuna mai Isabel ndizvozvo uyezve imba yachona ndechechi mukadzi akatseka muromo vamwe varume vakachiri kumahwindi ekuseri zvokuti vakautoona kuti keteni rapenekurwa zvikuratidza kuti vanhu kutesa panze ndokuona kuti aiwa panze pakatomira vanhu panga pasina chokuita ndonguva yandakambotaura muri yeZimbabwe ino ndichadzunda uchidzingirira tsuro 10 meters kuti unoirova nemota wobva waona haizi tsuro inzou iri kutozvibatsira pakati pemugwagwa amai washora zvadaro mukoma KB chandoda kureva pano mhuri yeZimbabwe ndechichi vana vesangano vari mukati menzvimbo yeKaroi yekereke iyi vane zvimwe zvavakuita zvokuti vari kukonzeresa kuti Bhishop kana kuti mutungamiri wekereke anogona kufa asina kurapwa zvakanaka nekuti vari kumuvigiritsa iye akakuvatswa chii chakaitika murume akapindirwa mukati nemukadzi wake vese ndokubva vabatwa murume achibva asungwa mbira dzakondo muri yeZimbabwe vanosati tinonzi mbira dzakondo dzekuti inosungwa maoko wopeteredzwa pamwe chete nemakumbo pobva paiswa danda pakati unenge uchitiwa rakaraka vanoziva dunhu bhora rikaenda uko hakuna kana iri mbama haivharike kana paada kurova unenge wakasungwa maoko nemakumbo woisirwa danda pakati wakachegerwa ndokutanga kurohwa inzwai mukoma KB pane imwe mhosva iri pakati penyaya izvi yatinogara takataura pachimuti yekuti izvo kunyange wakaganisirwa sei waurayirwa mwana kana kuti wabirwa zvingarema sei kunyange munhu akakutorera redhiyo yaunoteerera chimuti chaunovimba nacho aiwa usatonga wega vanhu vekuKaroi vakaisa mutemo maoko avo vakabata munhu vakaisa maoko mumutemo vaisa maoko maisiro vakaita maoko mukoma KB ndokubva bata munhu musungamira dzakondo ndokumutaka kumurova vamurova kudaro mukadzi akagarara pasaiti ndokutora plastic paper ndokumupisa hembe kumusana ndokumudonhedzera plastic paper kumusana ndokumudonhedzera plastic paper padumbu ndokumudonhedzera plastic paper
ndokubata mukadzi, ndokutanga kubudiridzira plastic paper. Hapana itenderwa kuchema. Zvavakaita manje zvinoita Mwari kuti zvinhu zvibude. Wani kune vakadzi vari panze, ndokuona mumwe munhu aidarika nerodi wavakaziva kuti mwana wesangano, mwana wekereke zvikanzi uya pano. Dongorera mumbomo. Ndiani nanawo zvikanzi ndive chechi. Hamuzizere mukadzi munhu zvikanzi mukadzi munhu vari kuite. Mwana wesangano zvikanzi isu taingonzwa zvichitauro muchechi. Akataurawo masvingo kuratidza kuti aitombozvinzwawo kuti muchechi zviri kutaura. Right. Zvikanzi rikati mugadzirisa. Nguva yeirangwa munhu zvichitwa zvichezvi. Vanhu mwana uyu aiona. Mwana wandiri kutaura uyu mukomana anove muyuthi wemukereke. Right. Aiona zvichiitika. Ndokubva varova kudaro. Munhu vanhu vamwe 4 vakanga varipo vakatanga kuenda. Munhu akapedzesera kusarapa ndiye murume anove mukadzi, anove murume anova ndiye muridzi womukadzi uyu. Vamwe vachibva vaenda. Murume uyu adaro, mwanakomana paakabuda, murume uyu achibva ati shevedza vanhu, ndinoda kuti munhu anyari. Paakati shevedza vanhu, haana kuziva kuti hongu vanhu vashevedzwa kuti vataure nezvenyaya yekuti abatwa nomukadzi womunhu. Haana kuziva kuti ko iye hongu vashevedza vanhu, but ane zvaita kuseri zvokupisa vanhu. Imhosva. Hey. Vanhu vachibva ona bebe. Vanhu vakasvika bebe zvikanzi hongu mabata munhu, but zvamaita izvi apa baba unosungwa. Imhosva. Imhosva iyi. Nguva iyoyo vanhu vekereke ndokutanga kufonerana. Pachibva pasvika vanhu vanokona kuita 11 vanopinda kereke iyi. Ndopakabuda munhu 1 achishevedzera kuti nechimiro chine munhu uyu kana chine vanhu ava tiri kukumbira kuti babaka patiri kuenda nemunhu kuhospital, munhu uyu haarapwi pasina tsamba yekumapurisa. Right. Tiri kukumbira kuti munge muripo. Baba Alec Macheso, baba Sharo, vane song yavakaimba kuti ungamanya speed yakapega kuita 30-20 dewe unoti uri kuita. Baba vakavhurira. Vanhu vekereke vakasara vakamira. Murume achibvaruwa pasi. Kutiza. Ndonguva yakapengenuka kuziva kuti zvandaita imhosva ndokubva atiza. Atiza kudaro. Bhishop kana kuti mufundisi ndokuchiti kuvana vesangano ndakandasiya mukoma kebado. Nguva yeirohwa murume uyu anga akasungwa mutezo. Nguva yeirohwa murume apiswa ndika vakabva vamusunga zvakare mutezo. Zviya zvokuti kana munhu akaenda kurasa mvura haakwanisi kurasa mvura akakavharwa. Hey. Ndo pakatozotaura kuti ndibatsirei zvakare mutezo ndakaita sei? Ndakasungwa. Mukadzi anga asati kunogara zvakanaka kuti angadonhedzerwa futi chi maplastic paper kuti chi ndobva kwakuchigara pasi vena vane sangano. Vana vesangano kwakuchiti izvo iyi nyaya iyi kana tikaiendesa kumapurisa zvakare zvinotinyadzisa vana vesangano. Hey. Kwakuchitora mufundisi kumuendesa kuchipatara nedzimwe nzira dzekuti akwanise kurapwa. Kutaura kuno kwandiri kuita mufundisi vari muchipatara. But muchipatara mavari havana kuendeswa nenyaya yokuti izvo vakazama zviya zvokuti izvo vakwanise kurapwa. Chinova chinhu chokuti izvo vakakuwara neimwe nzira isingadi mapurisa mukati. Kumudzimai vese vari kurapwa. Asi murume womudzimai uyu angachina namufundisi asi kuonekwa akatiza. Saka vanhu vari kushevedzera chiwo. Ndakuchita nyaya yemukoma KB. Pane nyaya yandakazopedzesera ndakutaura nevanhu vasine nezvenyaya iyi. Mubvunzo wavo unoti wake anongoenda ega. Kana kuti murume anoenda kuchechi kwake kwaanonamata nemadzimai akawandawo mukadzi asiko ikoko, kana kuti achienda kuchechi kwake ega. Kana vakadzi vachiita maboyfriend ekuchechi kusingaende murume. Iko kuchechi kune mutemo here unotendera kuti mukadzi ane murume kana kuti murume ane mukadzi anoita boyfriend, kunyanya nevatungamiriri vana vesangano. Regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini. Asi baba Isabel, vana vesangano vakawandiridza kukuwara kwamufundisi nemudzimai uyu kuti zvisabudiswe pachena kuti vanga vabatwa nemudzimai womuridzi.
handisi kuziva. Regai tinzwe vedari kuti vanoti kudinire icho chiri kubva kuKaroi. 17 minutes to 11. Goodness and Mercy Ministries vari kuti Spiritual Spectacles Night. Pungwe Spiritual Spectacles Night. Pungwe Spiritual Spectacles Night. Pungwe pa Goodness and Mercy Ministries. Muswe Friday 9 September 2022. Uyu usiku wekuti uwane mukane wekuona wega zvemunyika yemweya kuburikidza nenyasha dzema Spiritual Spectacles na Prophet Tifred ve Goodness and Mercy Ministries. Spiritual Spectacles Night zviri kuitika musi weFriday 9 September kubva nenguva dza 9 manheru kuse Pungwe na Prophet Tifred pa Goodness and Mercy Ministries panova pa kona pa Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Muharare. Udzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kuti munzwe zvizere funai pa namba idzi 0712 528 094 0712 528 094 0712 528 094 kana dzimwe nhare zinoti 0778 059 270 0778 059 270. Nobet Chabeta wamuka seiko pachivaka nenyama kuurungwe. Sierra Leone ndiyo nyika yakanyanya kuita raundi ndimutsoka ruforoka manura prominent mandombo Rosemary here, Shekman Matono, Jonathan Mativenga, the Guy Samuel Gwaya, Esther Kanengoni, Rosema Rongeza, Peter Zuru, Prince Muningiwa, Denford Chari, Israel Tembo, Mai Ethani, na Miriam Charoveza, Ninonzi Nobet Chabeta, Nilipano, Pachivaka, Ninyama. KB na Poshongora. Hakuna church inotendera kuti murume kana mukadzi adanane nemumwe iye ane murume kana kuti mukadzi wake. Ndinonzi Afio Mashiri ndiri kunoko ku Eastview. Kuriseko ku Eastview nasi. Okay, nyika ya wataura KB izaire ndinonzi Chitokisi Jatsofa pa Kasangarare aluse mushe. DRC hakuna zvakadaro. Bishop avo right ibere muhwai varume vakavharavhara nyaya iyo hokoyo kutorerwa kavakadzi venyu linonzi mai kesi pakapiripiri. Okay, Bishop avo ibere riri muhwai varume vakavharavhara nyaya iyo hokoyo kutorerwa kavakadzi venyu na Bishop linonzi mai kesi pakapiripiri. Mai kesi chamufundisi icho chakanyanya madzimai musadaro munotirambidzisa kuenda kuchechi nekuda kwehunhu hwenyu ndinonzi mai Wesley Kwaziko. Icho kwadi ndo zviri kuita mamwe madzimai mai Wesley Kwaziko. Kana varume vachizvinzwa kuti ndo zviri kuitika kuchechi ikoko vanozopedzisira vakukurambidzai kuti muende kana ivo vasingapinde kusvondo iroro. Bozvo nyaya yagogo okay right okoyo bozvo icho chamufundisi chinoda ndimi ndinonzi Weli ndiri kunoku kobulawayo. Kuriseko kobulawayo nasi ndo zvakuti makachibata kachimuti ikoko kontutu. BLBS Daniel Owino Misiane Shirandi Jazz Band. Papa! Yeah. Papa, kwai, papa badi, kwai, ndimi zofana kunge zide dudziro, panenge pachidza kebi, zvinorevei. Avateereri, opera ichidira zvinorevei. Akusimbidzira kuti
Ndabada batu wade chimoko shia. Sheshe kuti usamhurisa wangu wakadzi paridu sheshe. Chiri ku South Cape Town ka. Nachora yapindira. Saka mungazi woti mfundisi wakasvika wachinotaura kuti ndakuvara naye kuchechi. Nditori nemwe mfesa atoni pakati wekuchechi. Ndiyapakura yese. Nyangara uone kupina kuri kuita Honorable Joseph Chinotimba mamuka shaiko nasi gogompofu pakuwadzana extension Mr. Chinake zviri kufamba mbere na Mr. Nyanguo Kanyemba na Bhishop mufundisi avo vanoda kuwedzerwa kurowa ndinonzi ngoni mujuru pagrendeo wokoyo Baba Isabel mungaziva here kuti mufundisi pawakaenda kuchipatara nemwana wesangano anowaka mudzimai wawaishina naye vakasvika vachitaura kuti vanga vakuvadzwa nei mashoko andinawo nemukadzi mashoko andinawo Bhishop nekuti ndo pakabatira vanhu vakawana nekuti kuseri kwavo kune chiriko chibasa redenga mufundisi shoko rakasvika richitaura kuchipatara ndiri kunzi vane mafits vane munomati mafits kugwina right saka vanodona saka vadona vanoita chirwere chekudona shiya saka vadona munoziva kuti manesi kana vangouzwa shoko unoziva kuzotsvaga kuti gotsi vadona negotsi here ko chichazoita kuti chichiche but vanotoziva kuti kukwari kwemunhu but ndo shoko rakasvika chinzi vanoti sei vanodona asi shoko ravakaudzwa kuchipatara nderekuti kana muchiziva kuti munhu ndo zvaari hatitenderi kuti agariswe ega uye zvekugara padhuze nezvinhu zvinoita sei zvinokuwadza asi mufundisi vakapfapfaidzwa kusvika pakutaura kuti vane mafits kuchipatara morning KB na Bhishop ndiitireiwo ka happy birthday kuna mai vangu maigono panotoni mundimutsoka murume wangu Louda padema ndinonzi Mrs. K mamuka saiko nhasi ndoziva kuti makachibata chimoti tsudzurai Baba Isabel chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufambaidza zviri kuitika madivano vose nyika ino wamukaseko naitendai mbengo vanhu muchivedzera kuti mamo special akabada chimuti mukoma kepando ari pajosa paSouth Africa kwanzi kutaura kuno kwandiri kuita ndakaribata zidada ndakachibata chimuti ndiri kumhanya nacho kwanzi ndiri kutoona ndiri muZimbabwe but ndiri kunyika yeSouth Africa nekuti ndakabata chimuti mukoma KB kana mozogara chimuti mabatiro achinoitwa pano Highland pamaswede right timu riripo mukoma KB ukaona vanhu vanoti ivo vari muchitoro chakafanana nomunimi wadoro chakafanana munotengeswa huku dzakabikwa vanokwanisa kubvisa mamemory cards vobata chimuti zvidhakwa zvichingwa zvichiteerera chimuti edi vanoshiwiri pini 4 rikiti bvuu wamukaseko timu Highland maswede wamukaseko rumbidzai mukumbi akabata chimuti Sharoni misi pamuchina chitoti iye Molini masauso vanomuti head chef handikangano chitoti iwo Moses musariri munyaradzi magama Alfred Ganari Edward akabata chimuti Edmo the Griller John pamuchina chitoti iye Tanyaradzo the Cleaner pamuchitena Lisa Chikwava vakabata chimuti David Mere the manager akabata chimuti manager mkoba keboti ndobva ashivedzera kuti hey vandinoshana navo pano chokutanga atanga
kupinda muno tine radio kuenda pa 102.8 zvandiri kutaura nhamba iyi inoreva kuti takuenda pa nyaya dzemanhefenyuro inoreva kuti National FM kana kuti Chemuti ndo painenge yakabatwa vachikaringa ungano uri kunodirwa fuel kana kupi uye zvemukoma kepe vari mukati mekubata kudaro nzvimbo iyi ndakagenda kutsvaka zviri kuitika ukasvika ipapo mukoma kepe wacho kana iri Wednesday unosvika zvako vachitandara vachidhara vechikurukuru vanofarira zvechivanhu panenge pachirohwa mbira dzega vakomana mbira dzega vakashoira vaHeglen ava musi weTuesday panenge pachirohwa reggae vanofarira reggae ukangopinda Tuesday chete ipapo dzakutorohwa ukaenda mukoma kepe wacho yandinoshedzera kuti iye Saturday kwanzi ndiye munhu wese zvese waya kwozoita Super Sunday aiwa inenge iri here vanabhozha tinenge tiri moti chiro vakangorogodo jaivi tichisimudza tirimo kureva kuti zvakarongeka mhuri yeZimbabwe shoko randakatumwa naro ipapo kwanzi izvo enda unoudza Zimbabwe kuti kwanzi netimu repanapa National FM ndo zvese hanzi naIsaac Rabson ari kurafingora kanyemba nabhozho zvemachechi izvi zvanetsa madzimai ngaapote achinamata vega varume vanamatawo vega ndokuti mitauro ipere ndinonzi Isaac Ribson ndiri kunoko kurafingora abeno kana zvichikwanisika kuti madzimai vanamate vega varume vanamate vega asi panogona kuti netsei tsudzai chimwe isi tinodawo vaimbiri yes vanezwiwoka rinoratidza kuti kudhara chaitoziva kuti murume hasha